Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online Audio uri musi wa16 Chikunguru 2022 apo patinenge tichikupai zvaswera zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisati tatanga kukupai zvanga zvichiitika, regai titange nekukupai misoro yenhau dzedu dzanhasi. Mutungamiriri wenyika vamunangagwa vanoti kuti Zimbabwe is open for business, hazvirevi kuti itai huori. Vanelsoni Chamisa vebato reCCC vanoomba dare remakurukota kana kuti kabineti. Vatemba Muliswa vanoshora mapurisa nekusaita basa ravo. Vamashaya nyika vanonzi havasati vasungwa. Mutungamiriri wenyika yeSri Lanka anosiya chigaro. Topinda munhau dzedu zvisere. Takabata bepanhau reThe Herald. Mutungamiriri wenyika vamunangagwa vanoti kuti Zimbabwe is open for business, hazvirevi kuti itai huori. Topinda munyaya iyi zvizere. Mutungamiriri wenyika vaemasoni munangagwa vanoti hurumende yakatora matanho akaomarara munyaya dzezveupfumi mukugadzirisa kusamira zvakanaka kwevamwe vari munyaya dzezveupfumi, izvo zvakonzera kukwira kwemitengo yezvinhu munyika. Vamunangagwa vakaita musangano nevemabhizimusi nezuro apo vakati patakati Zimbabwe is open for business hatina kuti yakasununguka kuita misikanzwa kana huori. Topic pai imwe nhau iyo yaiita mbiri mumapepanhau akasiyana siyana muzuva ranhasi. Vanelsoni Chamisa vebato reCCC vanoomba dare remakurukota kana kuti kabineti. Tokupai nhau iyi zvizere. Mutungamiriri webato rinopikisa reCitizen Coalition for Change vaNelsoni Chamisa nezuro vakadoma dare remakurukota, asi vakaramba mashoko ekufungidzira ekuti bato ravo rakatotanga kuumba bumbiro remutemo. VaChamisa vari kushoropodzwa nevashoropodzi nenyaya yekusamira zvakanaka kweCCC kubva pakuumbwa kwebato rinopikisa iri mwedzi yakati wandei yapfuura. Tichiri munyaya imwe chete iyoyi, vaJonathan Moyo vanopemera bato reCCC mhosva yekuvaimbwa yekumavirira. Tichikupai nyaya iyi zvizere. Vaimbo venhengo yepolitibro yeZANU PF vaJonathan Moyo nhasi vanyora patwitter pavo vachiti bato reCCC imbwa yenyika dzekumadokero sezvo richiita zvinhu zvarinotumwa nenyika idzi. Izvi zvinouya mushure mekunge Professor of World Politics vari pa SOAS University of London vaStephen Chani avo vakasangana navaChamisa parwendo rwavo kuZimbabwe nguva pfupi yadarika vakakurudzira bato rinopikisa kuti ridome dare remakurukota, izvo zvarakabva raita. Zvisinei, pane imwe nhau, mutungamiriri weCitizen Coalition for Change CCC vaNelsoni Chamisa nhasi varamba kuti vakadoma dare remakurukota. Nezuro vaChamisa vakanyora tsamba kumutauriri wedare reNational Assembly vaJacob Mudenda, umo vakadoma nhengo dzeparamende gumi nevanomwe dzavanoti dzichamisa gurukota rezvematunhu. VaChamisa vati vadomwa ava vangori vanhuwo zvavo mumakomiti akasiyana-siyana ari muparamende. Mutevedzeri wemutauriri weCCC Gift Ostalo Sisiva anotsinira mashokoyo achiti vaChamisa havasati vadoma kabineti. Pari zvino tokupai update on Job Scala. Mumiriri weCitizen Coalition for Change kuZengeza West vaJob Scala vanyorera veruzhinji tsamba vachitenda rudo rwavari kuratidza kwavari sezvo vachiri muusungwa kuChipukurubi Maximum Prison. VaScala vakasungwa ndokuvharirwa vachipomerwa mhosva yekukonzera mhirishonga kunyatsime pakurangarirwa kwemurwiri akaurayiwa weCCC Blessing Ali. Pane imwe nhau, vatemba Muliswa vanoshora mapurisa nekusaita basa ravo. Tichipinda munhau iyi zvizere, mumiriri weOutspoken Norton mudare reparamende vatemba Muliswa vashora mapurisa eZimbabwe Republic Police ari pasi pavaGodwin Matanga nenyaya yekusaita basa, vachiti vaimbove mukuru wemapurisa vaAugustine Chiuri vaive nani. Pari zvino tobata bepa reNew Zimbabwe. Komisheni inoona nezvesarudzo yeZimbabwe Electoral Commission yotadza kushoropodza kutyisidzirwa mune zvematongerwo enyika kwakaita nhengo dzeZANU PF dzichipikisa mutungamiriri weCCC vaNelsoni Chamisa nemhuri yavo.
muvideo yakabuda pachena vaApton Mashayanyika vezanupievo vakati vachamisa nevana vavo vanofanira kuurayiwa vachipindura mibvinzo pamusangano wakaitwa pamuzinda wekomisheni inezuro mutauriri wezeke vaJasper Mangwana vakati havazive nezvevideo iyi mune imwe nhau ine chekuita navamashayanyika vamashayanyika vanonzi havasati vasungwa chokupai nyaya iyi yose mapurisa eZimbabwe Republic Police haasati asunga vaApton Mashayanyika vezanupf avo vakakurudzira vatsigiri vebato riri kutonga kuti vauraye mutungamiriri weTPC Vanelson Chamisa pamwe chete nevana vavo nevatsigiri vavo vamashayanyika vaitaura nevatsigiri vavo kuRamaphopo Hills kumberengwa North apo vakakurudzira kuurayiwa kwavachamisa nemhuri yavo kusasungwa kwavo kwamutsa ziso sezvo vasina sezvo zvisina kutorera mapurisa nguva pakusunga vaJobuskala navaGodfrey Stole veTPC vachivapomera mhosva yekukonzeresa mhirishonga kunyatsime kuchitungwiza tichitarisa nyaya dzekumatare ezimhosva takabata bepanhau reNews Day mutevedzeri wegurukota rinoona nezvemukati menyika amai Ruth Mavhunga Maboyi vanoti havana chavanoziva panyaya yekushanda pamwe nevaimbove muchipurisa nemauto vachinzi vari kupara mhosva dzeumbavha pamwe nedzimwe dzakasiyana munyika izvi zvakaitika mushure mekunge nhengo dzeparamende dzinopikisa musi wechitatu dzaendesa vamavhunga Maboyi kumatare ezimhosva panyaya dzeumbavha dzine chekuita nemapurisa ehurumende pari zvino tokupai nhau dzekunze kwenyika yeZimbabwe tiri munyika yeSri Lanka mutungamiriri wenyika iyi anosiya chigaro topinda munhau iyi yose zvichitevera kuratidzira kwakaitwa nevagari vemusri lanka vachinyunyuta pamusoro pehuori nenhamo zvanyanyisa munyika iyi izvo zvavanoti zvakakonzerwa nekusashanda zvakanaka kwemutungamiriri wenyika nehurumende yake mutungamiriri wenyika iyi asiya chigaro achizadzisa zvido zvevanhu zvatanga takakuchengeterai zvinoperera pano ndinomimba mava nekuteerera kwakanaka kune avo vanoda kugara vachinzwa pamwe nekuona zviri kuitika munyika nekune dzimwe nyika munotibata panhamba dzinoti +263 775 934 930 ndodzokorora zvakare +263 775 934 930 anga achikupai nhau ndimevis madondo ndinoti chisarai tosangana zvakare mangwana nenguva imwe cheteyo muve neweekend yakanaka.